kuti mubatsiri wamakatipa ini chadzo tibatsire kumba mukatendai munobatana semhuri kofiwa takaenda kumba tikanga takuronga kuti tigadzire kuti tiunze mai vati manga matipa kuti atibatsire anditika tiri mukati mekuronga dai soka takasvika pakunorwara takusiya pakuitanga kuita zvourwere wakanga wapo urwere sho wakadzama wadzama urwere takasvika pakunodini pakunosheka wakasheka musi wa40 yemukoma ndiri mwana kwababa mimi ndakangopiwa kuti munhu unosvika kudini ndiona mburi kosvika zvikanzi ati maudze zvikanzi zvikanzi audzwa mukoma ati zvakanaka takamira pakuona kuti nguva yadini yafamba munhu akanga ashaka kuma8 ndobva tamira kusvika kuma11 mukoma wasipo asi vari padhuze zvekuti ndofunga about 4 meters kubva pamba ipo 400 meters saka payapa ndipayapa takangoronga tikati no isi kuti tipiwa nasekuru zvirango mukoma pasina hazviiti saka ndobva tati ngatiende kupi kumba kuna mukoma sitidzo kuti anzwa ere kuti tete washaya ndobva takasumuka ndokomana tanga tiri 4 nomwe mukomana nemunin'ina asvika kusvika vakatorara havo tanoka paipaipapa ndobva wamuka kuti nhamo maizwa kuti mukoma dindi kuti tete ashaya haana kutipindura zvinhu zvakazvakazva ndo pakazoti zvakanaka nematambudziko takamira ndofunga fuwapo kana kuti 45 minutes takamira tikati tidwe pamwe ichi ane action yachiri yasataura ndobva kuti hapana tatakuma ngatisunge tidzoke ndobva tasuka ndokudzoka kupi kunhamo tasvika kunhamo wabanze vese vakanga varipo vanhu vakanga vapo saka ndobva taona kuti timire nokuti iwo havapo hazviiti ndobva takaangoroka ndokusumwa nasekuru kwakuenda kunosuma pasabhoni kuti adini asitane nedambudziko zveshuwa ndakati mamunin'ina uyu iwo zina kosuma chi pasabhuku sinzi takanga tiri 2 nemukomana vanhu vakuru vakanga varipo uye sinzi anga asina kuuya toteva nyaya dzebhokisi dzekuti tisolve kuti adini tione kuti titera muichi mangwana fofua inini ndakamuka kuma3 o'clock ndamuka kuma3 taura kuti tiende kutora mwana kutendenya kuti kuchikoro nekuronga nyaya dzebhokisi ndo pandakamuka makuseni ndamuka makuseni ndakafunda ndo pandakaona pamba pawo pamukoma paine moto wanga uripo panzi uchitendera pamba ndikamutsa vakomana muri kuzviona kumana zviri kuitika zvikati swati ichi ndazvionawo zvakadarozo ndakamuka inini ndobva ndaenda kunotora mwana kuti tironge nyaya dzebhokisi ndasenda pauchiuona mari yechi ichienda kwasabhuku kunosuma sabhuku zvakadarozo ndakatora mwana ndakwenda ndamunzira tikatiudze hama dzese kuti ndo dambudziko radini raitika mumusha ndo pandakatora foni yangu inini ndo ndafona tete vari apa ndafona tete ava ndavafonera ndikati tete muridza kuti tete mwana wamainini maijeni vashayika zvikanzi ndikati zvikanzi handikwerekuya kwakanzi kuya kuti vanamboma kana kwasiva musasvikeba ndikati vanamboma vapi zvikanzi makano here ichi kwanzanzi kuti ndo kwakanzi kuya kuenda namboma kana kwasiva musadini musasvikeba asekewatangakudini kutanga kuripota kuti inkukemiwa kumana mamamamesi ikati ingangoma anga aripo wani zvikanzi anga ari kuramba zvesadini waramba chirudziwai zvikanzi ndo zvadii zvaitika orit haana kuya kunhamo kubva nawo kubva naichi nhengo dzatakamusumedzeka kusvika mangwana haana kusvika panhamo dati chakakonzeresa noise yazoti musvike kuno nhasi ngeyamboma chii chachaitika kuno chachaitika kwamboma pakabuda chikwambo chamboma chakataura kuti ndidzorere zvinhu zvangu zvakava zvabatwa mumusha medu zvabuda zvaiswa apapa vanhu vakaenda kunyanga kwakaa kwatorwa zvinhu ndibaba wewakomana ava
zvadzorerwa wakati zvimwe zvacho tichazoya totorera kumba kwenyu tobva takuchenesai. Waibva wasiya zvawakasiya kwaMboma, waibva wazoya kwaMboma wakuya kopedzisa zvinhu zvavo kuti wachitore zvinhu zvavo. Ndo pakazoita noise yakazoitwa ndoana Mhairu wakati hamusviki paumba peduba, zvinhu zvenyu itirei uko panapa muchatidiba, hatisi kuzvidaba. Wanamboma wauya waundwa ndiani? Mirai ndati wanamboma wauya waundwa ndiani? Takataunza sefamily. Tatiri tese iye uyu mukomana anga aripo kunze kweuyo neuyu baziwa Mboma. Mboma wasvika. Akazoti Mboma uchapinda mumusha ndiani? Ndiwe iwawa. Imimi sei makazoti Mboma hapindi mumusha, imimi kunyanga mamuriko kuya kwana Mboma mamuriko. Sei makazoti asvika pamusha moti hachapinda mumusha? Isusu takasvika pakuzoti isusu Mboma atamde kumusha muno mandirika vakomana bwezi vakomana ava ndivo vakomana varizwe pamusha ipapo ndivandirika. Saka takaona kuti tiri kushandiswa ndiMboma nokuti Mboma akawanza zvinhikiri. Takaona kuti zvinhu zvakuitika izvika hasi zvinhu zviri straight. Barana kuti nyaya yangu iri pekuti hamungatani kuona kuti zvinhu hazvisi straight nekuti Mboma waya kotora zviro zvake zvekupedzisira mumusha. Ko zvimwezvo makambonosiya kunyanga makanozvisiya. Takanga titori pamwe chete nawa takaramba izvozvo. Ndaudzwa muri tutete nemuti unyepa ndiya. Imimi gatete muri tutaudzwa kuti unyepa ndiya. Zvinhu zvakabatwa uyu aripo. Mboma pamakaenda kupi? Kunyanga. Tete makaenda rini murume? Murume wakaramba uyu. Murume wakadini? Wakaramba. Makaenda nani? Wakaenda uyu neuyu ndiwo wakaenda nezvinhu. Wakaenda nezvinhu? Wakaenda nezvinhu zvini? Vakapabatwa matende mairi nebakatwa nejira ndo rakabatwa tiri tese netsvimbo. Zvakanga zvabatwa mumba mani? Zvanga zviinani? Zvakabatwa simple question. Zvakabatwa zviinani? Zvakatorerwa kuRwizi. Zvakatorwa kuRwizi? Saka kana zviri kuRwizi makazoziya sei kuti ngezviri? Zvakabuda zvikataura zvikatsvagwa newakanga auya kutibatsira, ndiye wakateera zvinhu zvokusvikira abuda nazvo. Ndiani akanga akubatsira? Wakanga atibatsira ndichikaka chikaka namutete. Chikaka namutete ndiwo wakanotora tiri kuRwizi. Wobva wazi zviri kuRwizi hazvina kukwana, pane zvimwe zviri kupa ndizvo. Ndipanada kunzwa ipapo kuti pakauya Mboma kuti hawazorambe, chakakonzera kuti hawarambe kuti Mboma asvika kumba kwawo chii? Ndo chamaa kutaura mani kuti munhu akanga aenda koromba kwaMboma handi baba uyu, ndi baba uyu. Saka zvinhu zvazvida kotorwa ndiMboma, zvinhu zvazviri kobuda mumba uyo zvababa wari wake, zvisiri zveawa ba. Saka imi maida kupinda mumusha meuyu mumba meuyu neuyu sei iyo zvinhu zvacho zviri kumba kweuyo muri kuziva kuti zvimbo ndezvababa uyu? Hakuna wakaenda kumusha kweuyu ba, hakuna wakaenda mamumu. Mirai tete, rapai makamira. Tumukai. Pamusoro wadai. Inini ndini mudzimai wemurume wangu. Ndiri kukumbira kuti mungangondipawo mukana kuchana nekuti iwo kwete zuva rese. Todaudzwa kuti vanhu pavakauya wakapinda kumusha kwemurume wenyu here kusiri kwawo apo? Hunde wakauya nevanhu wavo. Vanhu vakambokutanga cheko zvakatanga tiri kuita kunga vari kuda kugadzira ngozi yatete. Ndinofunga dare makamborizwa baba. Zvibva zvapfuura.
waibva tazoona isusu edu bva tadini tibva tafundikira mazviri handiti nekunga tiri kuona zvisi kufamba zvakanaka waifamba wega mun'anga dzacho wozouya wotipa masoko wadzoka ndakutaura chokwadi taizodaidzwa kumba kwavo avo kopiwa masoko handitika saka zvadaro zvozvo wakauya zveshowana mboma pamba pavo avo wakabva watidaidza tikaenda ikoko wakati murume wangu uyu baba weawa pawakashayika wakadaidza ava wachiti ini ndine madzimai angu 6 zvandine madzimai 6 ndine 2 wasina wana wewakomana saka inini iwewe mwanangu wababa mnini ndaakukusira madzimai angu 2 aya asina wana wewakomana kuzoitira umangwana wana wavo vanoonawo kwekusvikira wasvika kwauri vachikupa maproblemu uchaenda kuna mukoma uchaenda nekune waningi navo mogadzisa dambudziko rinenge rauya nechi newana saka avanobhota madini mava mataurira mukoma baba kuti azive musati mashaya baba ari kurwara baba akazvirambira pachezvake kuti iri wiri rangu harina basa nekuti ndiri kuda dari pazvandopfuura zvakadaro saka ava mafambiro awaiita baba waifamba uyu akapumwa kuzi iwewe wakasirwa urombwa ndibaba wangu kukudaidza kwaakaita akabva akupa chinyi urombwa hwanga ainawo saka wakauya nana mboma wapinda mubaba iginya mirai ipapo tifambe tese mirai ipapo kuzwa kwandaita zvekuti pafa tete ndimi baba I want to tell you, sign of respect. But you don't reciprocate. I'm not really respect you. I'm not be one. Never need. Chengetai mari. Ye program ya taka ronga sepmuri. And wanaona ayo wangonesa mchengeti mkoma chengetai chi mari. Bini kuti wapana kuisa ipa chigaro chane. Chenyu chaicho chamunofanira kunge muri chii muinacho saka pari kucha dambudziko ndo pari kundinesa kuti dambudziko riri kuzobva papi pekuti mhakunzi kuseri ukwana mboma wandakuzwa wana mboma ndiwanani futi wasingazikani nemhuri isu takati kana mabva panapa endei munoronge chinhu semhuri imwe chete mukava panapa mukati aiwa pekutanga papa tisingakwanisa because mari yacho yakatidini yakawanda andizo tikati wamwa futi awo anditi endai futi anditi still matadza futi iyo zvinyange tikaupa iwe mahara asingati kana mari mundiro muchaya pana moto kuti pana wakati hatiendi ngekuti ndezvemahara izvozvo zviri kundipa saini kuratidza kuti pakati penyu pane mbundi ndati kuita kwenyu kuri kundiratidza kuti pakati penyu apa pane nyanya dziripo kana kuti pane nyanya iripo isi kuda kuti zvinhu zvifambe pane munhu ari kutya kubatwa kuti tikaenda pakati zvinhu zvatiri kutaita zvinobatwa nasai muri kuramba muri kunzvengana sei munogara mese asi munoramba muri kunzvengana chinhu chakaita serufu motadza kubatana parufu rufu kwokutadza kubatana parufu